Daga fimba kangwana kempostori. Akati chechi yangu ipostori. Ndikati chikuru rudo. Chinu wani chakazonetsa. Chinu chese kaiti hemeni. Chinu chese kaiti hemeni. Unoja pizza here hemeni. Tete vangu here hemeni. Chinu chese kaiti hemeni. Chinu chese kaiti hemeni. Ya, yeah. Hello Zimbabwe. Zitarangu rekubere kwa ndinonzi Elton Chikwenengere. Theni randosha nisa pa stage. Vangonuti Fruitman, vangonuti Mr. Emeni, vangonuti Babalili Kili Kili, haka wanda. Theni music, ndatanga 2014, manata chune rangu ndinonzi Emeni this year 2020. Ya, yeah. Ndo chune hatu kuti ndoru kudiwa neva nisho so. Rambu trendo, ma radio, zirarira, ma streets wo rashiga. Pa TV rukubuda munzi emeni baby impostor enene msambo wandino imba unonzi Zimdancehall unimbwa muZimbabwe munomo ndima tracks akawana ndakaita kumashuro like takatombembo zveibhola cyclone idai akawanda angori ma singles atinambira tata album taingofamba ni ma singles up to now tirongoita ma singles chakaita kuti TD music tipinde muZimdancehall inye kuti takakukura tichiiterera then mukuiterera memuye taito takagara padheni tichinzwa wana wingi dianani tichitedzera word by word tichiimba masongs avaiimba saka zvakatipo shungu mageto edzimba nguyo but since iwo uchigona kutedzera music yevamwe chingozama kuimba yako ndopataka tanga kupindwa paridhim that is 2014 but tanga kuti ama recordings kusvika izvozvo tichingorwa ma recordings ndo zvakaita kuti tide music tanga taiterera first dzigedu ine kusiyana kwainoita vabereki vanogona kuitora neimwe nzira through kuti kune vanoimba uzina basa then kune vanoimba zvine musoro muindustry yatiri like inini maimbira ndoita dzimwe dzenguva ndinoimba conscious ye message kuitira kuti vane age yedu isusu nevahombe kwatiri vanogona kuiterera through kuti inenge iri message iri kusvika uko vanhu dzimwe dzenguva tunoimba gospel mudhanzo imomo saka kusiyana kwezvino saka vanogona kuitora nepamwe through kuti vanenge vanzwawo vamwe vachitimba zvina basa ya ndo zvandingangoti ini zvandonzimba kakawanda kacho zvinhu zvokuitika mulife like mararamiro atinoita tiri muZimbabwe tisingatize culture yedu yemakudziro atakaitwa ndo maimbira ndinoita ndinozvitora kubva mararamiro nemafundisiro atindakaitwa nevabereki tichikura sandokusiyana kwakaita music yangu neimwe music imbona vamwana ngatitaurei pasong inyi iri kupisa iri mastreets iyi kuti muzove nesong iyoyo chinyana chakaitika is there a story behind or maybe makangomuka mafemerwa namozomutsara nyaya dzamwari mwari apa chii chakaitika kuti tizove nesong yakanaka kuda chakaitika kutrack iri munongozva kuti vanhu muri musociety muri boys makagara paipai kunogona kuita nyaya dzinobuda saka as an artist unogona kucreate nyaya from nyaya dzekutotaura nevamwe vanhu especially pa song yatakaita yekuti hemeni verse wangu wakangouya achingoti daitawo bhibhi rangu rekumasowe then chaitika iye aida kuriendesa kumovie but tichitarisa nyaya yekumasowe vanonzi havaende kumovie havatoone tv saka zvinhu zvakangonakidza kuti but verse wangu adaendesa bhibhi kumovie verse wangu adopfekedza bhibhi miniskate but bhibhi rinoenda kumasowe saka vakambovainetsana big time vauya achitaura kuti ona bhibhi rangu uri kuramba kuenda kumovie rakasara and stuff saka ndakangocreata nyaya yangu ipapo kuti vamwe vasikana vachienda muchitendero chavo vanobva vapinda nemwoyo vanobva vachedza kuti aiwa izvi zvenyika izvi hatichaite sei hatichaiti ndoba ndakacreata nyaya yangu kuti bhibhi aingorambawo kuti aiwa zvamukunditisa izvi kuenda kumovie izvi hazviite ndo pakangobva nyaya yangu yebhibhi impostor yekuti yemene ya inini munoshumira ya munoshumira muruka inini manje chakazoitika manje kabhibhi kekumasowa kaka kakazondikonesa manje mona saka nyaya inobvaita ngeyangu mani mandatanga kuti ndo kumasowe maiziva saka ndinoenda kumasowe ndokwandoenda ya chakati asara ni mararamiro atiriita mazuva ano ndinoona maitiro nyaya dzabereki ndinotaura nevabereki vakati wandei abereki vanotiwo vana mazuva ano sikanzwa yawanda
and it's because of maybe yet a month of Mamita. Yeah. Yet music, true terry, any more true descending in the Biba and no shumi. Nah, there's a chocolate. Zimunzengo was noting a shatruk sanganash. Vanhu vari kumbva vazviapply vombva vapinda mazviri like munhu akaona firimu akaona mapfekero anenge akaita vanhu vemamovhi mame anobva apfekawo izvozvo akaona munhu ari kuitawo video mavideos ekuamerica anobva apfekawo futi chi izvozvo saka ndinoti zviri kuitika mazuva ano izvi zviri kucontributa more mukurasika kwevana munyaya yekunamata vari kumbva varasika tsika dzedu dzokumbva dzarasika ndo zviri kuitika zvazvo Takatarisuwa zvakare mamirira akaita nyika yedu mazuva ano zvino zvinonge zvakamira zvakanaka tine korona ikonomi inenge iri kuitawo ichiita kwavo vaimbi roo yavo panguva dzakadai so yakamira sei vaimbi sevanhu vanounganidza vanhu sevanhu vekuti momenti yavanosvika pavanhu vanhu vanobhilivha mune zvavanotaura roo yavangatopleya ndeyekuti vanopreacha a good word kuvanhu kuti vazive kuti kuseri uku kune chipenyu kwaza hatina kusikirwa kutambura mwari wanhu autisikira nyaya yekutambura zvirwere zviriko nhamo nematambudziko zviriko asi chatinokurudzira vanhu sevaimbi isu ndechekuti kune hope mwari aniso and then takatarisa zvakare nyaya yekorona panguva yekorona tiri kune mamwe maartist imi mukutaura nyaya kuti maartist vanofanira kuseta example But kune mamwe maartist ave handisi kuti handisida kuti ndingeisaisai mandiromonzwa mafungiro maybe all from another artist maartist izvezvi akuti kune mafanzi handei mashows ngatipinde I know zvinhu zvakaoma vanoda mari but imi munotiwo kudii as a responsible artist ipapo hapasi hazviite zvavari kuita cause isu tiotaura kuti vanhu vari kunzi social distance vanhu vari kunzi pfekai mamask then vanhu vakaenda pabhawa rinopinda vanhu 100 vari 200 that means kuti chirwere chaichiyo tatadza kurespecta nyaya iri kutaurwa saka isu semaartists handifunga kuti tinofanira kunge papoint ino tichiunganidza vanhu chandisoo nje kuti artist hauzofanira kuomerwa zvekusvika papoint yekuti unobva ufunga kuti music ndiwo zvese apart from music itiwo zvimwe zvinhu zvekuti zvinoita kuti usurvive especially patime yatiri inoi munhu unoitawo mushando wemaoko wekutiwo hauzogumirwe svika papoint yekuti unobva watora vanhu vese uchiti handei kubhawa kuti ndiite $10 saka inimi semuimbi ainoti mazuva ano even kuti vanhu vaende paintaneti iri kudhura macds nepirates saka muri kuzvibatanidza sei kuti munge muchizowana cheuviri inini zvangu personally ndakazvimiririra seartist ndinoti besides music ndiri munhu anobata nemaoko ndinotengesa tinombotengesa hembe tichingongwavhangwavha tirimo ndo zvinoti survivisa pataime yatiri inoi music yakambomira nenyaya yekuti ndo situation ine munhu wese but tiri kusurvivha neizvozvo tikumbotengesa chiita sei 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 ndo patiri kusurvivha zviri napo let's talk about the future yezimbabwe music industry munoona here unge pane ramangwana rakajeka nyika nemamirira yakaita zvinogona kunetsa vamwe vanogona kuti munzira imi tichifamba so vamwe vanogona kuneta through nyaya yefinance kuti zvinhu zvinezina kubhalansa asi ndakutaura manje nenyaya yecontent iri kuimba vanhu kwakuti level rasvika vanhu izvozvo so ndinoona kunge mukunge nyika yagadzikana zvinhu tinosvikawo malevels ari international tiri kuti vanhu vari kushanda muzimbabwe and then talking about nyaya international kusvika malevels international one of the things that always come up ndenyaya yekuti maartist muzimbabwe havaimbi nechirungu kusvika music yavo isina zvikukudze hanzi vanoimba nechirungu ro vanozota nefit munotiwo kudii inipapo panotondinetsawo pakuti tikatarisa mamwe masongs akaita mahit songs like ana open gunam style tikatarisa mamwe machuni ari kunana tanzania ari kuimbwa nevamwe vanhu ana david ane mbiri vacho dzimwe nzenguva unogona kutatombonzwa kuti ari kuimbwa kuti chii but tinototinakidza magariro akaita pabeat nelanguaji yake isu chinji tori unique kunzwa zvaari kuimba achigara pabeat saka ndikati kuimba english haiso international cause vese vavari kuverengwa kumainternational artist saka ini handifunge zvangu kuti kuimba kunzwa imba neshona kana nechirungu zvinoreva kuti artist uyo asi international kuti ari international
For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.